most the relationships zemazuano is more of spending time together. Could define what anondida, it's how much time you spend together. Okay. Forgetting the bigger part of what marriage is all about. That marriage is a commitment. Marriage inechekuita ne responsibility. Marriage inechekuita nekunge muchichengetana nekuzochengeta vana. So that's the most important part. It's more than just pleasure. It's a commitment, a lifetime commitment. Kana vana vapo ndochengetwa, kana wane mukadzi andochengetwa, zvinhu zvakawanda zvinhu zvida kuitwa. So during that time a relationship, ndo zvimwe zvinhu zvaunofanira kungochitsvaka. Besides my I love you, my chocolate nechichichi, unofanira kutsvaka not is how productive is this person. So one way to check is to see also availability, level of availability. Every time on phone, I'm available. Outside that relationship, you can see, yes, this is heading for a disaster. I'm a pastor. I've been a pastor for more than 10 years. I've seen marriages crumbling because of issues to do with finances. Murumani ngachinotora chikweret, but mukadzi ndiye anoshanda kubhadhara chikweret chiya, which means probably nezorona about the difference between a male and a male and a man. Okay. So a male is just a male. A man is defined by responsibility, level of responsibility. So you want to look at all those things, kind of my relationships. Relationship, yes, tine love, yes, tino seka, yes, tino ita party. I want to see your life and understand your life outside the time I have not spent at this, because that also can contribute to the downfall of the marriage. Nice, but ndine mubvunzo. Yes. Pane mubvunzo wandakaenda ku comment section. Ini ndakabva ndatanga kupinda mu comment section. Ndozva ndokunenge kune nyaya dzese. Zvikanzi nemumwe aposto zvamataura zvakanaka. Asi nini ndiri mukomana wekuti ndinowana nguva nekuti side hustle kuti hasora ndoita inini. Mari yacho inotongouya ndakagara mumota mangu. Saka musikana wangu inini handishayi time yekutaura naye nekuti zvinongoitika kuti ndatoita kadhiri ndatione mari. Saka munganditi ndiri mukomana akashate. Aiwa, hatisi kudaro, patikuti so semwanasikana akaberekwa wangu zvangu wekuchecha ndika asesa zvese izvozvo pari kuti ndinoita dhiri ndakagara mumota time anoita dhiri anopika foneri ari pakati pokugadzira mari anopika foneri zvakaita songe ndiri kuramba kuti vanhu ngavasaspenda time together, but that's not where the issue is. The issue has to do with assessing nyaya yetime kuti outside relationship yatinayo ane zvimwe here zvaanoitawo, because chotiraramise at the end of the day haasi my love you chete, pachadiwa chikafu, pachadiwa mari dzemabills. If that is not available, it can contribute to the downfall of the marriage. You see a lot of these marriages today, vanakomana nevanasikana, unoona mwanakomana achiya tonochengetwa pamba patezvaro. These are the problems we are having. Nekuti mwanasikana angogumira kwa I love you chete, haana kuita look beyond relationship yanga vainayo. So you have married a burden, you have brought a problem. So marriage is supposed to be something that enhances upenyu hwako. You find kuti kune vanhu kuti akaroorwa anotodepreciate. You won't believe kuti ndiye munhu andakadzidza naye just because akaroorwa nemunhu atomupedza. Alright. Marriage inofanira kuenhansa. You should be better pelajia. Tikanzwa kuti waroorwa ka haufaniri kubva wapera zvokuti unosara chinetse kuti ndimbuya kana ndipela taka Apostle Matonini. No, it's wonderful. Yeah, you can carry on. Yeah. Yes. So that's the idea behind. So when we are talking about ukangona ngubatika, we are talking about those relationships ziri kurana immature. Mostly I'm 2K. Vanongo believe oti anfana kubatika time and it doesn't even have time for me. But time pamwe ari kumaini, ari kushanda mari kuzokuroora, pamwe ari kubasa. All those things we need to consider. Kana achitombove committed to those things. It's a sign ukuthi munhu ane sense of responsibility, and that's good. That's good.